Hello guys, Murisei. Welcome to TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then wo like, wo share video, ukomenda. Nyaya tanayo nhasi. Okay. Alright, pane nyaya yamakataura. Alright, pane nyaya yamishene yekuti makamudzinga pamba. Chii chakaitika? Makamudzinga zveshuwa here? Yeah, ndakamudzinga. Hello guys, Murisei. Makamudzinga zvaita sei? Welcome to TUNZ Entertainment. Kana wangosati wa subscriber, ibva wangobaya button subscribe, then wo like, wo share video, ukomenda. Nyaya tanayo nhasi ndeyekuti 10 Pro ari kunzi akanda pachipendi semaonera muri kuita pamufananidzo uri apapa. Tina semutarisi ndeyanga achinzi ndiye munyaya hameno kuti imimi guys munenge muchizoono sei. So inini nokwanisa kukuudza zvandaida kuudza sesmeli nezuro, I can even tell you because there is nothing to hide anymore. Alright, taurei Tete, ndipirei tinzwe. Yes. The reason why and I hope nyaya iyi ichagara patiri hausi kurekodha, right? No, I'm not recording. Ndikungotaura nemi, ndikungoda hangu information jet. Because iwewe trust yako iri pa 0.1 au trust ikinezuro wakandinyepera. Trust me Tete, trust me. Alright, nyaya ndoda kubvunza ndeyekuti makamudzingirei pamba firstly. Ndakamudzinga because like I said yesterday, better ingochani, right? Better ingochani. Saka akanga akuudza vanhu vake in front of my kids because inini tinorenda 2 rooms. So iye anorara nevana akanga akusinikisa maboyfriends ake achiuya nawo mumba. So vana vangu vaizokura vari sei? Plus inini marriage yangu yaizomira sei? You know what I mean? Saka ndakamudzinga, and for sure ndakamudzinga, ari kutaura chokwadi, ndakamudzinga. That's the fact. Alright. Saka imimi wacho panyaya yekuti makamudzinga. Mamudzinga my expect kuti anogara kupi because yaita handina basa handishandi. No, that's a lie. Aitoshanda ndipo paiunza vasikana vaivaya. Aita zvechingito. Then at the same time achiunza vasikana vaivaya, vamwe vayo vakazoenda vakafarwa mari nema YouTube channels avo. Vaiuya vachiita maskits, vachipedza you know how better operates. Anofarira zvinyadzi. And to me, kana ndine vana hazvibude kureisira vana paenvironment yakadaro. That's why ndakamudzinga. Yes, ndakamudzingira nyaya iyoyo. Also makamudzingira nyaya yekuti iye aita maskits ari sexual friend of kids. Yes. Nenyaya yekuti anga akunza maboyfriends pamba penyu pamberi pevana. Exactly. Yeah, that's very true. And you know what, even right now, sisi vangu vave vakabhashwa nezuro paFacebook vakomenta vave. She's heavily pregnant. Oh, vane nhumbu. Vakabhasha vasingazivi where she was coming from. Vane nhumbu. Vane nhumbu, yes. Saka vanotaura vese here naTytie. Tytie ana munhu anotaura naye. Let me tell you. Tytie ana munhu anowanzana naye kumba because nezuro ndakataura mbichana chete about our